everybody. Well, that was Wizkid with the song Get in Love. So in the studio right now, my guest has just arrived, and I would like to say welcome to Solo. You know him from Niza Boom as Solo, but I like to call him Solo Superstar because he is one of the funniest upcoming artists in Zimbabwe. Solo, welcome to ZiiFM Stereo on the Brunch Run. Pardon? Solo live pa radio nasi. Radio. Pa ZiiFM. ZiiFM. Yo. Solo wa uya ku radio tiri pa interview. You are Zimbabwe akatoteerera izvo. Right. I didn't remember it. Okay. Ah, no problem. Tino go na utora jibu chishona chaka zara. Saka nai solo. Iwe unona suita nje. Indanzo wakuti anzi unombeita nje zim dance. Inde ita nje zim dance. Saka zaro kuziziwa upwende punza futa nchini sisis. Bolongo tadi lava newewe. Nai solo. Asi mambo mira nai koma solo. Because murukuita unge makaguta. Sidoro zo akuto tere zo kumurengiro mani tengera. Ebonyo pinduja. Aiwa ka nai koma solo. Tiripa radio vanhu vakatoteerera izvozvo. Hama dzenyu dzeZimbabwe yese yakateerera mukoma solo. Manager wenyu ari kupi? Pamwe tingambotanga kutaura na manager tozotsoka pamwe. Manager wenyu mauya nai? Manager? Ndine manager. Amuna manager? Inini ndine manager wacho. Kwewe unondibvunza manager wangu wako ari kupi? Tiri ku radio, ku ZiiFM. Ku station, radio station. Police station. Radio station, kwete police station. Radio station. Shemani wakunetila noise. Ito tutele mbocha na mbicha. Inina ndinzi maji matarile na tori. Otitele koche ye. Tiriku radio. Mukoma solo, munu wa mawia na Indian, imi mandis kukwa nisa kushanda ni minas. Pamwe muno kuna usutu karimizuwa. Nikuti apa tiriku kita shibas. Andizi. Aizo zumanji zokuto tora zokuni vinzando ya nanuye zokuita seizo zoka. Iwewe zumuita zobasera koche, tenditi ndizo. Takushedza ikuti muye ku radio mukoma solo izvo so vanhu Zimbabwe yese yakatokuteerera ndikutoona ma message evanhu pa WhatsApp apa vari kuti asi mukoma solo vamira here. Saka I think pamwe togona kuzoita interview iyi mangwana handizi nai mukoma solo ezvekuita izvozvo interview ngaiite iti aiwa nguva dzedu dzakwana mukoma solo nguva dzedu dzakwana ndofunga takachi buda zvenyu totaura mangwana. Mauya na manager we. Uwe saka pe ukure ambaliti. Uwe saka paka mitu nyetu. Aiba, mkoma solo, katichi. Edoka na kukurewa, leti ina ndiyoto kutawri. Security! Leti nurse. Security! Ukure maguta so interview. Officer! Officer! Officer!